Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Semaziviro amunoita paya zuro takazosvikira kubva takuona nemwedzi. Vanhu vaine chidokwa chekuti dai basa rangu itwa nhasi, dai zvafamba, dai mwana awanika. Ndiyo nhau yatinayo zuva ranhasi zvakare, kutsvagwa kwemwana. Ndofunga vezvemweya vanga vakamirirwa nhasi varipo. Ruzhinji rwuda kuona nhasi rwuripo. Ari kuwanika here mwana kana kuti haasi kuwanika? Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Pane dzimwe nhau dzekuti kana tichitaura vanhu vanoti matanga madrama. Ndinoda kumbobvunza panhau dzemadhirama ko tinoriesa nguvai? Kana zvisati zvauya kwako unoti majokes, asi kana zvazouya kwauri ndopaunozoona kuti hatina nguva yemadhirama. Naizvozvo regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Nemushauno WhatsApp nemimose makatikuta sutakambotaura tikati aiwa unganai asi tichadzoka. Saka nhasi uno utadzoka. Ndati nhasi uno taita sei? Tadzoka. Creation court state fell for the accuracy whenever sanctuary. Roma the Senate receive a throne zvakanaka meridani. Alright, tina nhau yemwana. Anditi ndizvo. Amen. Ndo yatadzokerera pakati penzvimbo ino kuti tione kuti chii chakatora nzvimbo chakaitika. Ndini ndizvo. Amen. Saka kana mweya uchinge washanda isati neyo tichapinda pamba pani. Amen. Chero patapinda motiregererwa ipapo. Amen. Amen. Nekuti mishonga yakawandisa. Sorry. Saka tizoti tichapinda pamba pani hatisi unongedza munhu. Mweya ndo uchaita sei? Ndo chashanda. Ndini ndizvo. Amen. Ndo nyaya iri. Amen. Tambira
ndauya ndine mumhanzi ndauya we ndine mumhanzi ndauya ndine mumhanzi ndauya ndambirewo ndauyawo ndine mumhanzi ndauya ndine mumhanzi ndauya ndine mumhanzi ndauya ndine mumhanzi ndauya Chiweru, I saw it to show me I reach in that suppose. Show me I see what happened. He not suppose. Arufaro kwa muri. Aiwa munotendwa. Nimbiriye kudenga notikaziwayo. Faro kwa muri. Tinotenda madzisheni madzisabuku. Mose tinokutendai. Tauya mukati medunhu rinoti kufambira chinangwa chemwana. Tisakamborewa tichiti tichaunganidzanai tiri kuuya. Ndosaka tauya kuti tichafakaza misha yose. Faro kwa muri. Haleluya. Tisina kunongedzera iko zvino kuti musha wotiri kuenda ndewani asi misha yese tichapinda. Haleluya. Haleluya. Handina mazwi mazhinji. Haleluya. Faro kwa muri. Haleluya. Chakumbirawo muri akarasikirwa nemwana nekuti akashaya mwana vamwe vavo ndigarirawo kumberi. Tisati tatanga tinotanga nechiteuro chekutanga poshi ndizvoka pamuri semhuri ndizvo. Kana tichinge tapedza kuvaka chiteuro tozotsanangura ndizvoka nhau chimiro chayakaita nedare mamiriro arakadini arakaita ndizvozvo. Tinongoda kuti tiite chimwe chete kunzwanana ndizvoka pakutaura hongu kana kwete ndizvoka. Hatidi nhoroondo nekuti nguva dziri kuenda vamwe vazhinji nemi vana amai makaungana hatingauya kuzoita dambe. Toda kuti basa rifambe nekudini nekukasika ndizvoka. Motibatsirawo nerinyararo ikoko ndizvoka. Saka tichakumbirawo mhuri iuye kumberi timbotanga tavaka chiteuro chekutanga poshi tozotanga kuifamba kuti tichiende kumberi. Chakushupai zvishoma mutandiregerera chakumura shangu zvishomanani tiwane kubatsirana. Vakawanda vari pale kwa mazuva ngayo mhuri yacho yese anonzi mazuva nanga wese handi ngauya chinya mazuva nanga mose handi uyai apo pana tikaita nekuchimbidza zvinotibatsira hanzi itai nekuchimbidzika kasike kufambawo.
Jona muka, nguaya pana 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 Jona muka. Guaya pana Jona muka, guaya pana Jona muka, guaya pana Jona muka, guaya pana Jona muka,
Tinogona kuita kana michitano izi saizvozvi runyararo waona kukondinya nebasa rani rawo. Arufaro kwamuri. Haleluya. Ana Jesu chayakarova vanhu mutemberi. Yanga iri nyaya yekusarongeka. Saka ndiona hangu kuti zvinenge zvakanaka kana muri kuona kuti zviri kuitwa panapa apa pane vanhu nokuti kuungana kwenyu kwanga uchiuya mudhuze kurova kuti norugona basa racho yaitite basa handizve yaitite chi nekuti chinonzi kurongeka chinhu chakakosha kuti bude nemari dzavo dzakadini ngatisapedzerane nguva. Kuno vamwe vatosiya mabasa avo, kuno vatosiya zvekuita zvakawandisa kuya kuzomirira nhau iyoyi. Saka tikatamira panapa tova titange tikutamba kunge tikutama humbwe handione zvichibuda. Sabhuku mondiregerera kana zvanetsa ndaikumbira hangu muri iyi
motitsvagira pekutiisa motipa mapurisa asabhuku nemapurisa tombonoita dare redu zvakanaka zvakadzikama nevemidhiya imi tokupai maresults zvakanaka nekuti hamukondiroleke basa roda runyararo handizve last warning mukangoita noise chete tosuduruka panapo pakawanda kwekuenda masango asabhuku akawandisa totsvaka pamwe pekunogara toita dare rofamba ndizvoka kofuma kwakuedza mangwana tane maresults ndizvo ari kwamuri ya ndinoona kuti ndozvarewa mogoteerera sekudaro kunzwisisa ndokwakanaka ari kwamuri haleluya Amai Maria Magdalena, Murugaine Tete, Amai Maria Magdalena, Murugaine Tete, Amai Maria Magdalena, Murugaine Tete, Amai Maria Magdalena, Murugaine Tete. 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 Amai
mazona zvatora nzvimbo mundiregerere voice rangu harina kumira zvakanaka. Mweya wabata akabva anodhuma sekuru vemusha. Naizvozvo pari zvino iye muprofita wacho ndiye akutoatendwa nemamwe maprofita. Hamene kuti chii chaitika kwaari. Mhepo yamuhaka abva anodhuma sekuru. Iye zvinezvi ndiye akutobatsirwa. Kufema chaiko chaiko kwakutonetsa. Naizvozvo vari kuedza kumira kuti vadzose upenyu hwemuprofita iyeyu. Ndo kune vamwe mungatadza kunzwisa kuti chii chiri kutora nzvimbo.
Abraham Atepimosho. Right, 1, 2, Pichina Juramfili. Sylvia Gracias Macha. Right. Spetins. Babana one and Uripi. Azina uyamaungadira pano vanhu kwagaro andaiona imbuya yemumushayi ore ndipe mazana chikutsanangura chiri andi chekutsanangura chiri pamusoro pemwana ashaika nguva dzose vachitenderera zvichirwa nevaprofita hanzini ndauya kuzokubatsira mabatsira ndichakuitai pandau iyi ndatendera baba ava zvikanzi baba ava hanzi ngavareurure hanzi kuti zviwanike kufambika asi kuru hanzi chimboisai chireururo zvishoma isingaziudza muwe chireururo kuti wakadii asi zvanzisai chireururo saka tinokumbira chireururo aiwa farokwa more ndakanga ndine machira emudzimu wemusha
zvino ndikanzi ndirase ndakunamata handizivi here kuti kurasa kwandakaita pane zvandakaita ndiyo chiroro chikuru chandinoziva ndakatakudzwa ndakandine zita remusha. Pamakarasa machira acho. Machira acho amwe ndakaenda nawo nevaprofiti ati akapisa mugomo. Akuiti jira chete, jira haringangovepo pasina chimwe chinonongedzeka pamusoro penjira. Paiva nenhekwe dzefodya. Ndechii? Nepfumo rakanga rakadorodzwa soro ipfumo. Ndakapizvese zvakapiswa. Mukasara nei? Aiko zvino handisingazivi kana pane chakasara. Paneso mwanangu, ndikandikutsanangurire chimiro chiripo pamusoro pemhuri dzako. Ndiye mwana wako waparara washayikwa nhasi nditi kama. Kune vamwe vateerera vakambofarana nditi kama. Waishaya kuti chaiparadza chinyi pamusoro pemucheche wako. Ndikandikubayirire sani handina kuuya kuputsa mushakana kupasanisa nditi kama. Nauya baba. Twese ngachitenderera nguva yezuvaprofita tasi aiwa tingagogodze misha uyu baba handiti kama kavagone kukutsanangurira zvina mhosva zvimwe zvino tinotakura nekusaziva kuti kumberi zvichazodini iwakandida iwe ndakangoreruka rega ndikubatsire sekuru wangu ndizvoka ndikubatsirei kungotsanangura ndowakanaka hatisere tichibatabata vamwe singuva yacheyo maifambari makatofamba kakuti mugadzise dada akanga riri paropa renyu sekuti bati manga mune zita remushaka ino ndakaenda muchipostori aiwa musati maa muchipostori pamanga mune mucheka imi pamaifamba iwa zvii zvamakapiwa pamakafamba kusimbisa kuda kuti kubatsirei munoziva richakanakira baba ndechikuti kudini kutaura hakuna kana anosimudza shamu pakati pavo vese ndizvo zvinongokusunungurai kuti patakafamba paya pane zvakati nezvakati nezvakati ndizvoka ndikabva ndapesanisa chakati muko wandakapesanisa ndowakati pane zvandakapiwa zvaive zvekurimisa ndaive zvekutsigisa musha ndakapesanisa chakati nechakati nechakati saka izvozvizvi handichazive kuti ndozvifambisa sei nekuti makura hamuchagona kuzvitsura sematsunga amaidzika munyika dzake dzamaipiwa nguva iyo siyai dzokai muri kuendepi mimi muri kuendepi sarai mimi mimi sarai ikoko garai ikoko Shamari une foni. Iyo Shamari. Utivharidzira. Siyai aende kwaari kuenda. Siyai chipedzero yadziri panapa. Siyai aende kwaari kuenda. Ndikumbiro sabhuku. Ndikufundisa wenyu chete anotera mwana uyu. Anofamba nawo ikoko. chatingoda bedzi hapana anorohwa hapana tikonedzera sekuda kuti mucheni sekungoti kushendera kwamakaita kwakati maakuna ndizvo zvimwe chete munoshandeni muchini muchiwo kuda kutsvaika nyanyanyanya paropa renyu hamusati machenurwa ndinotenda kana ndichitaurira ndikuti pane munhu wakambonomaprofita pandinofamba chienda ndindechigaruzi ndakabodzi ndikaiswa maoko pai makaiswa maoko pamusoro asi hamusati machena baba ndoda kuti mimi muzvisunungure kumugudza manga makapika nezvamanga makambopakata kumashure ndo zvamunofanira kutaura zvakati misikidzo zvemushonge yamanga makabata nemhiko dzamanga makapika imi paropa renyu ndo dzandinoda kuti muzvisunungure kwazviri chete mapedza kudaro imi neni toenzana ndizvoka imi mondibatsira ndizvoka ini ndokubatsiraiwo kugeza musha wenyu nekuchenura musha vanhu musha wenyu handizvoiri baba inini handisi kuti imhosva mhosva yangu iri pakati pekuti hongu imi makatendoka ndizvoka asi misidziwa yenyu ndo ichiri kushupa pamusha saka ndo zvakuda kuti tigadzirise mhiko dzinopanduka baba tisingazive saka toda kuti tibatsira nemini neni tigadzirise musha wedu ndizvoka baba ndizvoka jaya mukuru ndiani ndimi sondera yenyu pedyo baba toda kuti batsirana nababa ndizvona toda kuti batsirana nababa haisi mhosva ndizvoka zvinhu zvakatetwawo zvavaitawo makara avo ndo nzira yakanga rekudini
yekurarama kwavo. Tinoda kuti batsirana nababa chete ndizoka kuti tipiningure mhiko dziri pamusha ndizoka dzaita kuti musha uvhurike, musha ushame, usvike pamanhano yamasvika nhasi. Munoda here kuti nhasi uno mashaya muzvikuru, nhasi uno vazvikuru vari kuparara, zvoramba zvingoripo, asi moramba muri minzvimbo munongedzo. Hamusi kuona here kuti muri kuramba muchitakura danda risiri kupera kuora. Tinoda kuti mutakurawo danda rinoora, raora ropfupfunzuka, morerukirwawo. Handizviri baba. Saka ndiri kuti inini paro parenyu ndoda kungoti mungosununguka kutaura kuti inini pandakafamba ndakabata mukati yakati zvakanga zviri zvakati ndo zvinhu zvandida kuchendereka zviri chete chete baba wangu. Mikore yandinoziva ndeyekuti ndakaenda katemerwa mangoromera vangu chakutanga zvimwe izvi handichisina ndakangana sezvinoenda utakangamwa here baba. Munhu angazokangamwe kanzira namufangano chindorangarira ikani ngatingobatsirane. Handizve nai mujaya mukuru, handizve here zvakareruka ndizvoka. Kana uyo ari kutodawo kuti zvifambe zvakanaka haasi kumbokupomera mhosva. Muri kuvapomera mhosva here? Hamusi kuvapomera mhosva here? Asi munoda kuti zvinhu zvidini zvigadzirisike ndizvoka. Muri kuvapomera mhosva here? Hamusi kuvapomera mhosva. Toda kuti zvinhu zvidini zvigadzirisike ndizvoka. Ameno sabhuku tibatsirane. Hatisi kuvapomera mhosva baba. Toda kungonyachenura kuti zvinhu zvidini zviite zvakanaka. Ini ndoda kungoti vazvisunungure chete. Vati ivo vanga vakatemerwa mhiko yemangoromera ndizvoka. Mhiko yemangoromera haimiri yega. Ndavanyatso ndopa vari kuti vakangamwa. Toda kuti tibatsirane ndizvoka. Ivo ndoda kuti vataure vega nemuromo wavo. Chakakosha mukataura nemuromo wenyu mazvifumurisa ndizvoka. Isusu chedu rabasa rekuchenurana nekuchonera musha wenyu tobva tasvika pakuti tibate mwana titamira pamburi chete. ndaitora n'anga isi dzichitorerawo komusha wangu kupinda musha. Zvino mumashure mazvo ndakunamata isamani pamaitora n'anga dzichipinda musha wenyu ndizvoka paive nemiko yaizvibira musha. Miko yacho yaiti kudii? Miko yacho imwe yanzi hatipinde nesvinga rehunyu kamusha. Zvakanaka. Varora vamo musha makavataurira kuti hatipinde nesvinga rehunyu musha. Izvo ndakakanganisa nekuti ndakanga ndichiti ndakunamata. Saka muchikonera kuti miko yakatyora baba. Apo ndinobvuma chokwadi kuti ndakatyora. Saka muri kubvuma here kuti miko dziya dzapanduka. Saka ndinokumbira kuti sekuvakanganisa kuti ndakunamata miko yandakanga ndatuwa imwe yacho yainzi ndisapinde ndakadini ndisadini. Ngachotaura sununguka yekutaura vana vanoda kuziva ndizvona. Muzukuru aripo une bhuku here? Sununguka kutaura baba ndoda kuti vana vazvizive ndo zviri mushamani mavo ndizvoka. Imimi neni tijekeserane ndizvoka. Muzive kuti ndo zviri mushamani mamenyu. Kana maakuchenurwa mozori mukuchenurwa chine sei baba tiri kuvati nhasi uno toda kuvachenura ndizvoka. Mupanzwise tienzane ndizvoka. Tisati tatanga kuita zvakawanda ndizvoka. Imimi pamhiko dzese izvo zvamataura yesvinga rehunyu neti inkuine mhiko dzimwe dzanga dzirimo mumusha. Mhiko dzimwe dzekuti handibvumirwa kunini kupinda nemusha ndokala kuti kutswa mumusha. Zvino varora hausi kutswa here nai baba? Saka makadii kuvataurira nguva ichiripo? Zvakauya nekufunga yangu kuti kana kutaurira uyu mukomana mukuru makambomudzaurira? Zvimwe mukanditaurira mukomana zviri zvataikanga zvataieresa musha medu kuti hazvikuya. Vana hatisi kuvapa mhosva kana kuti nimi tiri kupai mhosva. Handiti muri kupanzwa. Nyaya iripo yetoda kubatsira ndeyekuti vana mhiko dzotora baba maidziziva here? vaingotaura kuti pamba musabude nelight rakalaita panze, musapinde nehuni dzakasungwa musha mukuwatinawo pano pamba ukupinga wakaita musha wavo. Kurima naye baba kurima taindotorawo isibuye kana mbeuka kune vamwe taindopiwa kunzi munodyara nadzo kana mushima ako munotora kune vamwe motora mbeu dziya dzemuvha madyara idzodzo? Kwete taipiwa neyo taitondosvaka kana kun'anga mopiwa mbeu dziya topiwa mbeu iya kuti ndiya munodyara naye. Saka tiri kutenderana kuti mimi pakushandisa kwenyu nemashandisiro amaita zvinhu zvenyu zvakangofanana nekuti munedivisi.
raito iri chaitidisi handi achiko chikarambe kuti sakadivisire nini risi andakatakazorasa ari pangoyana ndakura takamboregera kurisengesa sekuru vabvuma kakuti vaive nemishonga yakasiyana siyana vaiunza n'anga pamba pavo uyezve manzwa mhiko dzaivepo kuti haufanirwe kupinda panze nemoto varoora vaisafana kuya nemasvinga ehuni akasungwa zvakare pamba zvaivepo zvakasiyana siyana. Nekuda kwenguva dzedu dzatekaira, regai timbogumira pano pari nhasi tioneka mangwana kuti mwana ari kubatwa here, mwana ari kuburitswa here. Sekuru vanenge vari kubvuma havo kureurura, hanzi otoreurura ndakadya muramba, ndibaba ararikawo. Saka naizvozvo kamangwana ngatisanganei nguva dzimwe chete tichikunzirai chikamu chechipiri chikuratidzai tada kuti tikuratidzei chikamu nechikamu mafambiro akaita zvinhu pane kuti tingokuudzai kuti zvinhu zvadai. Regedzai tinyasotedza, zvinonzi kuchera shana hutedza mwena wayo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga. Oh,